Ngatinamatei tinoswedera pachigaro chenyasha Mwari samasimba mangwanani ano. Tiri pano Baba wedu kupembera nokufara pazuva rino Baba rekutanga kwevhiki mangwanani, muchimuka kubva kuvakafa. Madzimai anoenda pahwiro Baba wedu vanowana guva risina chinhu, vodzoka nenhau dzakanaka kuzoshambadza. Unowe Masendeke Baba watiri kugamuchira sekereke kuparidza kumuka kwenyu kuvakafa, kuti imi muri Mwari mupenyu ugere pachigaro chepamusoro-soro chokutonga. Tinokupai mbiri Baba, tinokurumbidzai mangwanani ano. Sanganai nesu Baba wedu mukati mechidzidzo chanhasi, kuti zive kuti kunyange nairo simba reguva rorufu rakamedzwa nokukunda kuburikidza nokumuka kwenyu kwavakafa. Takunamatai Baba, mirai nesu, mufambe nesu. Shoko renyu Baba rigare matiri kubva zvino nokusingaperi. Amen. Nhasi tiri kutaura pamusoro penyaya yeresurrection. Resurrection, kumuka kwechinhu njaka chakafa. Nyaya yatiri kutaura nezvayo nhasi haisiri very much divorced from upenyu hwedu mukugara kwedu. Tainda kumafunerals akawanda tichinochema hama dzedu vanenge vatsaurwa pakati pedu nokuda kworufu. Nyaya yatiri kutaura nayo pano nhasi, especially yeresurrection, ndinoimba kuti mukati meimba inoyi tingave nevaviri vatatu vakatombonzwawo mumwe munhu anonzi wakambofa akamuka. Hamuna kumunzwawo? Hamuna kumbomunzwa akafa akamuka? Varipo vatinonzwa kunzi vakambenge vafa, asi after a while vakazomuka. Vamwe vacho vanopa matestimonies ezvavakaona mweya yavo yambonzi hwitu kubva mukati memiviri yavo. Vakaoneswa the celestial world, vakaita commune with the supernatural spirits. Vakaona zvavakaona, vakadzoka kuvapenyu vakapa a testimony yekuti zviro kwazvo kune humwe upenyu seri kweguva. I remember very well ndiri kuseketi yokumusha kwangu, kukaroi seketi, tichiri mayouth, tiri vana vadiki mayouth, MYD. Kuna mbuya variko, I'm sure ndofunga by now vakatofa havo nechekare. Vakamutswa kubva kuvakafa, mbuya veruwadza. Each moment pama-Easter vainga vachitaura pamusoro penyaya yeexperience yavakasangana nayo pakufa kwavakaita the few hours vanhu vakaungana. Asi zvinobatsira kune vapenyu, zvinobatsira kwatiri kuti zive kuti seri kweguva kune upenyu. But the resurrection that we are speaking of today is very different from my experiences ari kuonekwa nevanhu vari kumbowana mukana wokumbofa vachidzoka. Nekuti uyu ndiMwari afa rufu, akagara mazuva and he was declared dead. Akagara mazuva mukati meguva. Then at an appointed time anomuka kubva kuvakafa achimukira kuvapenyu. Is very unique. Is very unique. Saka issue ye resurrection, kana taakuitarisa isu chechi yanhasi, it's a cardinal article of faith mu Christian church. A cardinal article of faith in Christian church. Ndio pane center yerutendo norudaviro rwene belief yedu. Ndio pane muongo wemharidzo yokuparidza kwedu kunyika isati yaziva Mwari, kuti vazive kuti kune wakafa akamuka watinotenda nokudavira maari, agere pachigaro chokutonga pazuva ranhasi, ane chokuita noupenyu hwangu ini noupenyu hwako iwe, kune anotenda neasingatendi. The resurrection. In other words,
resurrection marks a turning point in the salvation history yaMwari. A turning point. Mukati humanity. It's a turning point, resurrection ya Kristu. To those who are faithful, to those who believe in Christ, it is a turning point in salvation history yaMwari. Nokuti Mwari in the olden times wakanga akaisa a mechanism yokuti vanhu vange vari pedyo naMwari, vari pana Mwari. Asi that mechanism did not work. Zvakaramba kushanda. It was the period of the law where a believer was expected to toe the law. Atevere murairo. Kana atevera murairo, then he's set right with God. And that arrangement yakaramba kushanda. Yakaramba kushanda completely. Munhu apiwa murairo achinatsoziva chakanaka nechakaipa kuti aite chakanaka. Like Paul says in one of his sermons, anoti, I have an inner struggle in myself. In as much as I know chakanaka kuti ndiite chinhu chakanaka, ndinokaruka ndakuita chinhu chisakanaka. Why? Because it is the law that compels me to do that which is wrong, as much as the law obliges me to do that which is correct. I have that inner struggle in myself. Tinozviona mukati mevateni, mukati merudzi rweupenyu hwanhasi. Chinhu chakanaka chinozikanwa nomunhu wose kuti anofanira kunge achiita ichocho. Unokaruka usaita ichocho, wakuita chiri contrary. Kana dai taiziva kuti iko mutemo unotisvitsa pachikwekwenhero chokuziva Mwari, kunyima kwaizova kupi? Vanhu vanonyima havasi mahedheni ka? Mamboziva izvozvo? Vanonyima havasi mahedheni. Vanonyima maKristu. Vanonyima havasi mahedheni. Vanonyima maKristu. Mai vanotoraira vari panze. Kana breakfast ranga rausendwa musiwo yekune kwakasikwa zvinhu zvenge zviri nani, vakangoona maingana vaya vanenge vauya makidzana ati regai ndimbonoona hama yangu, vachingosvika pagedhi kubvunza kudai, konzi vana fidigirai imbovharai. Vana voti ko zvatanga tatoda kuseta tepo, vharai, ndati vharai muchati mugadzirisa. Mweya wokunyima uri mukati memunhu wadyarwa mumunhu as much as she knows kundakafana kuti ndigoverane mudikani wangu. That's an expression of love and unity. Mweya worusarura rwakabva kupi? Kune maKristu mukati meupenyu vanoziva kwazvo kuti as much as shoko raMwari rinoti taunzwa mukati megungano revana vaMwari, we should share love, we should share sympathy, we should sympathize with each other panguva dzokumanikidzwa kwedu. Ko mweya wokusarura wakabva kupi? Mweya woruvengo unobva kupi? Nekuti chakadyarwa mukati meupenyu, mukati memweya womunhu. Munoziva kuti kuna vamwe vanhu vanovenga munhu for no apparent reason. For no apparent reason. Kungotarira, kungoona munhu kudai izvi, mumwe munhu anongofila, kungofila kubhoyi kana hamuna kumboziona izvo. Kuda kungoignore so. Handina chandakutadzira, handina pandakakona newe kana pandakatukana newe, but kungoona munhu, kungoona chiso chake, anoona rima, anongofila kumuita neglect. It is because of the old order yokuti mutemo nomurayiro wakundikana kuti utisvitse pachikwekwenhero chokuziva Mwari, chokuve naMwari. Saka the resurrection of Jesus Christ marked the turning point. Kune avo vane faith maari mune assurance yekuva in union with him. It marks a turning point.
No wonder why even mukati Nicene Creed yatinopa kana kuti muchitenderano chevapostori. Kunesu vanotenda we recite that over and over again. Hani muchaziva chitenderano chevapostori vatendi tine chijarira chokuti katangobva muOT class tatosiyana nezvekabhuku kaya kanonzi kaCatechism. Whereas kaCatechism kaya kanofana kuene reference book emutendo because kanobata the core doctrine of the church, what we believe about God, who God is, and what we believe about what the church is, and what we believe about sin. Kaya tinitaura tichirecita tichiti isu ndinotenda kuna Mwari wamasimba ose, musiki wedenga nenyika, ende lolololo tichenda. Tozoti nekumuka kwevakafa. You know that recitation inotibatsira to link us with the traditional church yekutanga yevapostori. Because that affirmation yakatangiswa kubva pakereke yekutanga ikaitwa handed over in successive generations. That Nicene Creed. But thus, as we recite that Nicene Creed, we are joining the traditions of our faith. Kuti tinotenda kuna Jesu wakamuka kubva mune vakafa. Vanodzidza shoko raMwari avo anta theology vanodzidza kuti the more you repeat reciting a particular passage like the Nicene Creed, it helps to concretize your faith. Unoramba uchisimbiswa. The more you repeat in reciting the Nicene Creed, unoramba uchisimbiswa rutendo rwako by that regular recitation ye Nicene Creed. Inobatsira kuramba ichisimbisa rutendo rwako. Taverenga ndima 2 yekuna Mark chapter 16, which talks about the resurrection of Jesus Christ. And remember, it's not only Mark who records this event. All the 4 gospel writers want to record this event. As Mark are unique in the manner in which he records zvakaitika pazuva iri, is very unique. Ndoda kuti kana magara mudzimba dzenyu, I know you are not theologians, but ndoda ngokupai ka hint kokuti muzaruke muone and draw your minds back to the original setting yezvakaitika panguva iyoyo. Kana magara mudzimba dzenyu, verengai kuna Matthew, verengai kuna Luke, verengai kuna John, mugoverenga kuna Mark, muone the difference on how he approaches the resurrection of Jesus Christ. Very interesting. Very interesting. Ava vanodzidza shoko raMwari vanotivo theologians tinobvumirana kutiko the book of Mark ndio rakatanga kunyorwa about the story of Jesus Christ. Vana Luke nana John nana Matthew vakazoenda vachinotota vachinokopa zvakanga zvanyorwa. That was the original document raMark raakanyora iri rataverenga is the original document about the story ya Jesus Christ. Saka mamwe gospel writers aya mavhangeri vana Matthew vakatozouya vachita zvokunokopa muna Mark vachinyora avo, vachikopa muna Mark vachinyora avo, vachikopa vachinyora avo. But now the passage that I have read this morning is very unique and you will never find it in any of the gospel writers. And hence, zviri kusimudza Mark to a highest level of presentation, especially when you look at the resurrection. Right. Ngatifambei nendima ya Mark and you compare kana masvika kudzimba mungokombea kutanga kwanoita kubva pavhesi ya 1 kusvika mungoverenga the first verses how they introduce the resurrection, these gospel writers, which Mark is very unique. Ngatifambei naMark munzwe zvinotaurwa naMark. Mark mubhuku randinaro rechirungu rino iri anoti when the Sabbath was over, when the Sabbath was over, kana achitaura Mark kuti when the Sabbath was over,
It's a statement yakazadzwa ari kutiko. When the Sabbath was over, otaura kuti pana Maria Magdalene, pana Maria mai vaJesu, pana Salome, madzimai matatu. That's per verse 1. The three women, anonzi, they went to the tomb. Per verse 1. Mukaenda per verse 2. Maka ari kudzoka futi. Ari kutiko very early in the first day of the week. Just after sunrise. That one I need to underline. They were on their way to the tomb, and they asked each other, who will roll the stone away from the entrance of the tomb? Toda kuti ndimire ipa. Tinzwise vadikani kutiko kumuka kwa Jesu kune chimwe chiro chiri kupresentwa na Mark in a unique way. Ari kutiko when the Sabbath was over, when the old dispensation had failed. Hallelujah. Mubate zviri kutaurwa na Mark. When the old dispensation, old arrangement yakundikana, when the Sabbath was over. You remember the Sabbath. The Sabbath was a day which was instituted by God to the Jews. Kuti rive zuva ravasingaiti basa, ravasingabati basa. Ravanogara mudzimba dzavo vakazorora. Vachirangarira zvakaitwa naMwari pakusikwa kwenyika. It was a day of rest. It was a day of inactivity. It was a day of dormancy. Vanhu vagere vachirangarira vari mudzimba dzavo. But it was not a day of worship. Hallelujah. It was never directed to be a day of worship. It was a day of worship. It was a day of rest. Saka Mark ari kutiko, that old dispensation which had failed was now past, was now gone. Then he says very early in the morning. Not only very early in the morning, but at the rising of the sun. Kubuda kwezuva kunounza chiedza mukati merudzi rwevanotenda. The rising of the sun, when it dawns upon mankind and humanity, it brings a new order. Hallelujah. I know you are not theologians, but my theologians, they understand what we are saying. Chiedza chinopenyera mukati mevanhu vanogara murima. Mukaverenga kuna Isaiah chapter 9. Inotaura kutiko, iwe Zebulun, newe Naphtali, kushungurudzwa kwako kwapera nokuchema kwako kwapera. Nekuti tarira along the Galilee shore. Kune mumwe munhu ari kurunzira kuti vanhu vaifamba murima vakaona chiedza chikuru. Vaigara mukati memupata womumvuri worufu vakapenyerwa nechiedza. What is Isaiah saying? Isaiah is only saying it is only when Christ Jesus is born and is presented to humanity, that's when light will shine into your hearts. Chiedza chaMwari kana chavhenekera mukati meupenyu hwomuKristu, you have nothing that you will lack. Zvachataura kuti muKristu will never pretend to be a Christian when you are not. Nekuti the law has failed. But it is only the light of Christ that shines into your heart which can give you true peace. And this is the new faith that Mark is now preaching and introducing. Kana tagamuchira Jesu, tave vana vanofamba muchiedza. Tagamuchira Jesu, tave vana vanofamba mukati mechiedza. Ndio zviri kutaurwa naMark pakunyora kwake. And remember these three women. And can we ask you kuti havasirivo voga vanga vari vateveri vaJesu? Remember there was this whole lot of the multitude yakamutevera through the Dolorosa.
nzira iya yakanga achifamba akatakura muchinjikwa achibva muimba mumakotsi okutongerwa, atongerwa rufu, akuendeswa kugomo reGolgotha. Anofamba along the way inonzi Golgotha or Dolorosa today. Ndiani achitaura kuti vanga vachitarisa pazvivhitivhiti, maiona in the same road, the same route yakafambwa naJesu, there were thousands and thousands of Christians in Palestine. Vanga vari kufamba on Thursday inoyapfuura, vakawandisa along that Dolorosa way. And where were all those people? And where were the 12 disciples? Nekuti Jesu paakaroverwa pamuchinjikwa, we only hear kuti pane murume mumwe chete, Joseph weArimathea, anoti ini ndinoda kuofa kupa guva rangu kune uyu wandinobhelieva in to be mwanakomana waMwari. Ndiye woga akasara ari pachikomo. All disciples had disappeared. Ndiye woga akasara ari pachikomo nemadzimai matatu according to scripture. Only the 3 women. Ndio vakasara varipo to ensure kuti waburutswa, agezeswa ropa rose naJoseph weArimathea, by the way. Vari 5. Vakagezesa muviri wake, vakabatsirana kumutakura muviri wake kuenda nemuke. And the disciples were nowhere to be found. They were hiding in caves. Nekuda kukutya. Vadikani zvaJesu hazvidi utera zvaJesu. Nekuti muchengeti wedu nomudziviriri wedu ndiye iye watinoziva kuti mupenyu unorarama. ZvaMwari hazvidi mbwende. Hazvidi mbwende. Elijah wakaita mbwende akamhanyira kugomo reHoreb. Akazonzi naMwari kutsvakei pano. Zvikaendi ndoga nangosara zvikanzi hausiwe woga wasara. There are hundreds of other faithfuls vari munyika yaIsraeri. Nyange mukati meCovid, nguva ine COVID, vadikani hazvidi mbwende. Mukati meCovid ino hazvidi mbwende. You might think kuti kuda dzimwe nguva tisi tangosara tiri toga chipororo chevanhu vanotenda vasara vari voga. But there are thousands of, if not millions, who are very faithful to him. Who are very faithful to him. Madzimai matatu ndiwo anova bold enough anoti kunyangwe dai avigwa akapinzwa mukati mebwiro ndokubva ranovharwa nedombo rakanga rakakura kwazvo risingagoni kusundwa nemunhu mumwe chete ari mumwe chete, rinotoda a number of men. And these were the women vari kudzoka vakabata some fragrance dzokuenda kunozodza Kristu. Zvimwe zvinhu mubasa raMwari zvinoda to have a step of faith. Have a step of faith in some of these things zvaMwari. Usaverengwa muvazhinji. Buda ukaundwe pavashoma vakazvipira kubatira Mwari nenzira yepamusoro-soro. There are so many. Vamwe vakaramba kushandira Mwari ndoko kuti vanzi vanhu vanotaurisa, vanhu vanotaurisa. And I tell you, hakuna kwaunozonosvika ukatungamira ukaona kusina vanhu vanotaurisa. Hapana paunoenda ukanotungamira ukawana pasina vanhu vanotaurisa. Nekuti iye Jesu pachake wakava mutungamiriri achitaura about the coming kingdom, about the kingdom which was ushered through him. Asi vakamutaura. And they rejected him. Saka usazeza kutaurwa mukati mebasa raMwari. Kana dai vose vave neattitude iyo yokuti kana ukangotaurwa newakutaura woti saka basa racho handichadi. Kana Yesu vafundisi taita mabasa ewa. Taita mabasa ekola. I tell you kuti Yesu vafundisi tisu takaomerwa. Nekuda kwetoko inotaurwa ne the flock of Christ. Vamwe vafundisi vakabatirwa placards, mere placards, kubata maplacards. Vachinzi ngaende. Munhu waMwari ngaende.
Ndiani usingatadzi? Dai Jesu anouya akanyora pasi kuti kana pane usingatadzi, pano pakati penyu makabata mapulakadzi. Ndiani usingatadzi ipapo? Mwoda kupomera munhu waMwari, mwoda kuaccuse munhu waMwari. Ndiani asingatadzi pakati penyu apa? But mark my words, every event, every incident is recorded from above. Is recorded above. Dai zvakinga zvisizvo, chechi ingadai isingararami. Pangadai pasina chechi, nokuti ngai tisimo mukati memabasa. Madzimai were bold enough to take that bold step yokuti isu tinoenda. Asi chinzwai dambudziko ravana rumbiro kuti vari kuti tiri kuenda hedu vasikana, tiri kuenda hedu kuhwiro vasikana, kuti tinoita execute basa redu nemission yedu kuti zviringane pamusoro peuyu Messiah wedu. Asi vaive nechallenge yokuti ndiani uchatikungurudzira dombo? Ndiani uchatikungurudzira ibwe? Ndiani? In other words, vari kutanga kuratidza rutendo rwokuenda regardless of any impediments munzira nemuagenda yavo. Vari kuramba vachienda. Saka ndiri kuti vana vaMwari, there are times we are called upon as Christians to forge ahead regardless yezvingatiitika kutitsondoresa kushandira Mwari nokunamata Mwari. Regardless. Upenyu hunoda kufamba nefaith. Ndiani uchatibvisira ibwe? Vari pamwe vanhu vane mentality yokuita rest their minds and their conscience pafailure. Ofunga kuti dzimwe nguva kukundikana kwandakaita comparing other people vari kuita successful in different areas of life, kuda dzimwe nguva kukundikana kwanoita pano, dzimwe nguva natokundikana zvachose. Hauna kukundikana, unobvunza uchiti ko zvino ndobuda seko mukati medambudziko here? Madzimai anobvunza kuti ndiani ko uchatibvisira bwe? Asi ziva kuti kuna Jesu wakamuka, anobvisa zvinokuremera, zvakakusungirira kuti uregere kuadvansa mune zvaunoshuvira paupenyu hwako. Pana Jesu aripo, anove ndiye Jesu mupenyu. If you only believe and trust in him, ndiMwari anokubvisa pane chimwe chinano achikukanda pane chimwe chinano. Munoona mukomana wataverenga, a crippled beggar. A crippled beggar who used to sit at the entrance yetemple for years and years. The reason why akanga asingakwanisi kupinda mukati metemberi ndeyekuti mutemo wakanga wakamusungirira. Wanachitaura kuti the period of the law, the dispensation of the law could not allow that man kuti apinde mukati meimba yaMwari, because condition yaari yokuremara kwakaita nokupetana makumbo, anonzi akapinda mukati meimba yaMwari, mutemberi yaMwari, he defiles the temple of God. Imba yatosviba, yakuda ritual cleansing, because mapinda chirema chakaremara makumbo. Do you get the sense of it? That's why aigara pamusuwo wetemberi. Hazvive kuti waikundikana kupinda mukati meimba kunonamata. Aigadzikwa apa nokuda kwecondition yomuviri wake kuti he cannot enter in nokuti anosvibisa imba iyi. That was according to the law. Asi Jesu, Peter na John vasvika, vanosvika vachimutaurira kuti hatinawo chimwe chinhu chatogona kukupa, asi chatinokupa tinoda kuti tikupe zita rine simba. Sumuka ufambe. And the moment he rose up, he did not go back home. Nokuti vamwe vanobatwa nebvepfe rokuti kana akanga asunungurwa pachinhu chaachakamusungirira anomanya kusingaite. But iye wakaziva kwakabva source yeblessing, anosimuka pamusi wavo, anomanyira mukati memba yetemberi. Why? Because the door was now open. Ndiani uchatibvisira musi weyu? Munoziva kuti tine maKristu,
dzimwe nguva vamwe vakanamata muno, vamwe vakabuda musuwo, havana kuzodzokazve. Nokuda kwei dzimwe nguva nokuda kwemakristu ari mukati mekereke. Mune makristu akabuda pachechi ino ine padhoi, vasina kuzoda kutsika tsoka yavo mukati memba ino nokuda kwemakristu ari mukati mechechi, anoti kana vari mukati mechechi, mashoko avo aarsenals dzokuuraya nokupaza mweya yevamwe vanhu nokukritika, kunoita kuti munhu afile kuti zviro kwazvo mweya wangu waderera, handichakodzeri kuve part of this fellowship. Zviri nandinorarama ndiri kunze. There are some. Isu tichivana vaduku duku tainzwa vana baba vedu vachitaura kuti wanzi, kana mai vachipakura usavi, vana vaizoisirwa usavi hwavo nokuti aidyata tiri 4 mundiro 1. Hani muchaziva izvozvo? Taiseva mundiro 1. Saka mai kana vopakura vaitopakura vachiziva kuti ndinopakura nyama dzinoita kuti pave nespace yokuseva muto mundiro. Vana vachiseva muto vachidini, vozononga nyama yavo. Nokuti mai vakatora gokora rose kana kuti ibvi rose renhingi regumbo remombe, vakariti muchindiro muya dzi, vakadira muto nepamusoro pebhonzo riya, ndiani unoseva mukatimo? Nokuti mundo unoenda pasi, pamusoro panenge pane zibhonzo rinenge rakagara pamusoro pechindiro chose chakadaro. Ndiani uchaseva? Vana havachaseva. Ndo zvakaita mamwe makristu mukati mechechi yaMwari, vanofananidzwa nemazibhonzo akangonzi ndii mukati this basket. Vamwe kuti vaite access kugrace yaMwari, they cannot, because of comments that are very retrogressive, dzinotsondoresa vanhu mukati memweya yavo kuti varegere kuona Mwari nokunamata Mwari. Why? The reason being that chaedza chaMwari hatisati chapenyera mukati memweya yavanozviti ndivo vana vaMwari. Now Mark is saying at the rising sun, zuva richipenya raunza upenyu hutsva, raunza rutendo rutsva. Saka vadikani, the resurrection of Jesus Christ brings light to those who believe and trust that Jesus Christ is risen. Kana taine rutendo irworwo, tave nechiedza mukati memwoyo yedu, taakufamba nokurarama mukati mechiedza. Hatisati tichi vana verima, nokuti murayiro wanyorwa mukati memwoyo yedu. It's no longer the law that is written in a book or in a tablet of stone, but it is a law that is written in your hearts, in our hearts. Ndo dzinozoti kana tichinge tosangana pamwe chete, we embrace each other savana vaMwari, mukati mekutambudzika kwedu tinomira pamwe chete, tichisumudzana tiri pamwe chete. Mukati mekufara kwedu we celebrate together, because chiedza chaMwari chavuya pakati pedu. Regai ndipedzisire ndichiti, if this world, if this country has the majority of Christians vanoti takaona chiedza chaMwari, vanoti tinorarama muchiedza chaMwari, then taifanira kuti tigadzirise upenyu hunoraramwa mukati menyika yekwedu. Taifanira tigone kugadzirisa upenyu, mararamiro atiri kuita mukati meupenyu hwemhuri dzedu, nokuti mweya waMwari uri mukati medu. If the minority are those who don't believe in Christ Jesus and the risen Christ, ko uipi hwose hwatiri kuona munyika hunobvepi? Umhondi hwose hwatiri kuona munyika hunobvepi? Corruption yose yatiri kuona munyika iri kubvepi? And mozoona kuti the majority of those people who commit such are people who profess to be Christians. The reason being, chiedza chisati chapenyera mukati meupenyu hwedu. But to those vakapenyerwa nechiedza according to Mark, vanodzokera vave negood news. Nokuti madzimai anonzi chidzokerai munoudza vadzidzi. Kwavakavanda
Saka isitiri kunzi nesuwo vadikani ngatidzokere tinoudza shamwari dzedu nehama dzedu vari pamwe vari logged mudzimba izvezvi. COVID munoziva kuti yakavhundusira mwana. Yakavhundusira mwana yokuti kubuda padhoremba kuda izvi. Zvokwadi makwikwi. Zvino shoko riri kuti imi chidzokerai munoudza vakavanda kuti Christ is risen. Ishe wamuka. Tave kufamba mukati mechiedza. Taakurarama mukati mechiedza. Kana chiedza chamwari chave nesu, hakuchina chinhu chichatibvisa parudo rwaMwari. Mwari wenyasha, Mwari worugare, ngatibatsire neshoko iri kubva zvino nokusingaperi. Amen.